Woyo mera sema mana timuno mglera masimbi totsvaka kunonzi kumasimbi waita sembono pana waita sei pana ndoshuta video totsvaka kunonzi kumasimbi amene wanzi masimbi mglenora muno chikwati kuno kuno ku paradise but Glenora ndogara mu paradise anzi yangu kune mweti rupo unofunza rupo parebo waita bomba no. So guys, we're out here in Glenora. So kunonzi kumasimbi and we wanna shoot and fix the country. It's another episode. I think episode 6 or 7 or 8. Couples exchange the phones for 6 seconds. You understand? So get we are fixing the country, Baba. Yeah, but I don't need a couple. Is it? And no, Madi. Abana. Come on, do so. Sorry, don't mind the video. I'm going to go to kumasimbi. You know what? Yeah, masimbi talks. You famba sena by masimbi. Wanna like what straight. Road no here up. Yo road is straight. Na mandi straight nayo. Yeah, muri straight. Sanotina right panapa. Yeah. So muramba muri straight. Pani matakshi pamchano uona usoro. Ropa mchaso kufunza kuti kumasimbi ndio but no area yacho yo. Akusuwa mukubaira. Na akuziringo. Asu pa like first line. Umuntu muchingomba yo. Glenora. Oh. Yeah. So muri meri ikapo something. Yeah, true. Bozi kumasimbi ko unotsvaka makaposi satonongo batese bozi ndeva video zangu andoshuta YouTube nene ane chingoita nemakaposi nene saka membi tonongo sebera tesingofamba zvinyoronyoro zvingobaya andika ate zimuita sei bozo kawedza kapoya kawedza ka right zviri kubalansa zviri kuita meno kunobvira kurisi hapana taakula down sizanopoere maita sei ngendifambire nechipakara anowanzofamba kana kuno kurutona tonowanda kana paseri panapa ati manapa pari nani pa chandu nene maize saka munoita sei kumasimbi muno ndokumati kuparadise kuno kuparadise okay so mana welcome mana to another episode. My name is Pres Makara. I break relationships for a living. No break my relationships for a living, but I still break I'm going maize murukufara mufara so mana it's another day another dollar, it's another day another you. We're out here in Glenora ku paradise. The weather is crazy today. Kuda kunaya, kuda kutonhora, kuda kupisa. We don't even know, man. The weather is confused. You understand? Anyways, if it's your first time, please make sure you like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel for more and more content. Here we produce couples exchanging phones for 6 seconds. There's a lot that has been going on my streets. People they were talking the videos are staged, this and that. But if you think there's there's Rako in your life, at the end of the day, I don't owe you any explanation, you understand? And then there were a lot of people that were asking, go praise you, what type of videos, nene, those who go on the likes of the video that we showed try like Mara in there. The girl. If the person is talented, just because munachita nazomuona pa video rangu kana achikwanisa kuita content andine nazvo. Wakazofunga kuti stage kana neneka. Nevana vari kunyora futi ngomese kuti is stage ameno zvako ndezvako. If you think it's really easy, chingonotora kamera yako unofamba uchinoshuta nevanhu vanonoshuta nawo koma vanhu vanosaiza mumuziye. Yeah, sure, vanosaiza. Kuri kutonhora ndandokuziya here. Amaya. Ndangosangana noma street then I shoot my videos zangu ndoposta my videos zangu vanotanga kutanzi videos are stage this and that actors fokoro. You understand? Anyways, man, ndakwanza kuti I don't like talking too much because I will end up wasting time of the relationships that are about to end. Anyways, amana inini handiti yakanyanya ndinongoita kunzi ma-loyal tests ma-relationships because vanhu vari kuchitana vanhu vari kutambisana nguva unonge wakatonyura pamunhu and then munhu asina kutonyurochi pauri akatonyura pane mumwe munhu waiziva saka ndozvane chiti ine ndogadzira nyika ndakuona kuti pane ari kuchita mumwe here kana kuti hapana ari kuchita mumwe saka ine ndofamba munzvimbo dzakasiyana siyana tichita nonzi macouples exchanging phones for 60 seconds to see kuti sisi vanenge vachikuchita here kana kuti imi muri kusita here pana imi muri kuchita here pana sisi saka ndozvatechita nemavideo achifamba tichishuta zvida menoti muri free here waiziva kungovhunzana panapa and problem nazo problem kuva navo no problem. Saka mana mamidana kwengu yakareba sei timbotanga tisatapedza amene kana ichizopera tinombozoma dana kwengu yakareba sei 3 months. 3 months kunkuma 3 months. Saka 3 months idzi mamanzi mangana mamuri happy ese ko imimi Ese muri happy saka chii chakaita kuti mimi mude face muti inini ndakunagirwa neface face ndiye wangu ndamudopinda musvitsa tsvene kana musvitsa tsvema kune tsvema svitsa tsvena inonzichi svitsa tsvena svitsa dema nesvitsa dzvene unopinda musvitsa mujene amana ameno ezonge iri svitsa yavada kupinda iyo saka chii chakaita kuti imi mutonzo ndakunakirwa neface ndi one type yangu chachii dressing
dressing. Dress is like a gentleman. Yeah. And then Nemario. Mario. Kuenda pa mari mune daughter mune ne Mario. Adis kujauta. Alright, ndakada dressing nemari. Dressing ne Mario. Ko zvimwe. That's all. Dozvega. Dressing ne mari. Sade pasina mari. Zvesa balance. Zvaikono balance azvo but maybe. Maybe. Malooks. Yeah. Managro ne baby. Aiwa baby rib. Baby nyama. Yeah, zvekutodaro. Dai pasina malooks pasina zvese. Dai pasina. Saka imi mune shamwari dzoseka muda malooks. Yeah, muziya ma friends because yey boys ratotamba naro runoseka. Unonoramba munhu unengochida nekuda kwekuda malooks. Plafuti pane type kunosekero kana vana kuchikoro ka. Aiza ziya type dzekudanana nadzo. Whoever who is dating my ex wacho na uchasekesa vana kuchikoro. Ex yeah. Yeah, for she looks like under the bed. So I might say, what is she? Like sense. Yeah. And if sense I gotta say. Yeah, like maturity. Yeah. I don't twist as you. Yeah. No, she's an understanding girlfriend. Yeah. Oh, but understanding girlfriend. Yeah. Mons kwisisa. Oh, saka mimi chinoita kuti unzotangira kuno chinoita kuti yozoti haina shade zvemunhu mu relationship ndada kusiyana nemunhu chinozoti kuti ndakuramba nemunhu chii chakonzeresa funga kwenyu. Hamini zvaninga angoita zvekuti munhu akamuisira message anopindura paanenge akuda kuti mari yawo imbopiwa but imbotanga kudana first week anenge achopiwa mari musoro unenge usarukiswe hamini chii chinenge chakuitika munhu achasubscribe relationship ndozvinenge zvakuitika achapay fees relationship munopowa girlfriend allowance apo neapo munonyazomboda girlfriend allowance mari uye muri kupowa mari shoma yoyo mungoshanda nezviripo izvozvo toshanda nezviripo asi unoya mari 50 imi mbida mari 150 imombeka mbuzi nhanhatu munoda kushandisei ayo tichidoruka musoro kuiswa maneos kutengawo hembe bhusi nechichi azoti girls tichidowo mapedzi ka hapana pauchamboisa kana plastic rechingwa hakuna zvakadaro alright saka iwo watunzo kana bhegi ranga richimbouya rakazomira kuuya zvoona kucontribute kana kukonzeresa kuti zvizopera. Yeah, that's crazy. Ko zvimwe I think that's all ko kuno zvemunhu yekuti anozongochinja all of a sudden just because awana munhu pane zvimwe zvokuti ma-first days uchidanana nemunhu hanzi mitanga kudanana motenge mucharorana mangwana. Exactly. Then maybe after a month or so na munhu akungochinja all of a sudden. Yeah. Zvekuti ukamubvunza kuti alright chii chiri kuitika pandiri kukanganisa ndepapi haakudzi anenge achingokuti zvese bho but iwe unenge uchinyatsonoti munhu wangu ari kuchinja panapa. Yeah. And zvimwe zvekuti like musikana wako hachakunzwisisi like paataura pama-allowances and stuff apa pade pamwe pekuti ndonyatsonoti zvaizvezvi haso rangu ka tobatana pakatoipa waona then ndopekuti unopawo bhebhi kana kuti 20 allowance waimboripawo 50 iye anofanira kunzwisisawo kuti ndozviri paground because nyange mumarriage muchemoka ukazonzi warora munhu ka pane masituations ekuti basa raunotombopera zvinhu zvaunotombooma madhius anoti anotombooma zvinhu hazvitombobatani waiziva saka wakasangana nemunhu kuti haasunzwisisa ari kuda zviri paground zvakabva kwakoma uchinzwa sodogorwa kana gumba uchakwanzotsvaga mari ndope unoita masession ekuti unoona kuti munhu iye akutotsvaga kana mwana andasi vanokwanisa kumutora saka ndozvega I think munhu anofanira kuva ari loyal relationship. Iyo tiri paloyalty papo unotarisa munhu wako zvakaita sei out of a 10 or 20 or 30 50 100 atokora out of a 10 unotarisa munhu wako zvakaita sei 5 out of 10 here 10 out of 10 kana kuti It's 10 out of 10. 10 out of 10. Yeah. That's crazy. So unomutrasta zvese completely pasina no doubt. ndinenge ndine kadoubt. Unenge doubt saka unotrasta chi I think 8 out of 10 kuti uzaenda upi pane zvimwe zvanenge nchidhauta saka uyo uri kuita usi wege kana kuti pane pamwe handisi ndega pane pamwe pekuti munhu akamuti ndipe foni yakoka anombotanga kuti mira ndozokupa chichi mune zvinhu zvakawanzika anga ingochengetedzawo privacy yake. Privacy that's ichinzi self phone. Aiwa handisi kudanana but zvisinei amanaka it's another day another you panapa we are about to find out kuti this relationship is it going to last, is it going to end here
ndiwo mavambo azvo here, ndiwo matangiro azvo here, since yes. So amanaka ini panapa ini zvandowanza kuita ka ndinoita nozi loyal test to check my loyal test inika usual handifonere vanhu handite sei ndodhila nevanhu vari paground zvafanana nemiso saka matest vanoita loyal phone ka nyange musikana akava ari mutsvene sei, nyange akava ari kwamarangi, nyange achienda kuchechi everyday, nyange achiimba mukwaya mupresident worship, nyange aita sei, chokwadi chake oro unhu hwake chaichaiwo iye pachezvake, iye pachake unoona unhu hwake hwakawanzwa mufoni yake. Tongoti munhu pachake unhu hwake chaicho unoona hwakawanzwa pai foni make. Saka zvandowanza kuiteni kundigadzirisa nyika ka ndinowanza kuti nini munochinjana mafoni sezvo pasina ari kuziva kuti antichasangana hapana angakabvisa zvinhu kana kwaita zvinhu kana kuita sei. Tinowanza kuti vangaita sei ngavachinjane mafoni tusii kuti iwo hausi kuchita munhu here, iwo unoda hausi kumuchita here. Kana muchinge machitana mochiriudza kuti muri kuendera kukupindele bcause kuna mwana azonzi praise you unokuchidzira bcause vakati kwana ari kuchita ka ndinotokuchidzira kuzvipere usual ndikuzviendere mberi. Saka kune vamwe vanhu vanda vanhu vavo sezvavari ndiwo munonzi munhamo nematambudziko muchange muri mese, pamwe ndiwo matambudziko nemunhamo macho mekuita sei nekuchitana. Saka usually ubva nditange panapa I think ndangwana dzinge 3 macouples yet angari honest. I don't post my relationships ane ndaona anenge ari honest. Ukaona ndaposta relationship ka ndoposta zvachitana chete because vari honest vashoma and there's nothing interesting, you feel me. Saka mkumaunga azoti achatanga ndiani apa imi munhu tanga kuti pofoni yenyu mupochi musikana upe foni yenyu kana achada kutanga ndiani apa zvakuendana pachenyu mukuirana mukunzwana menyu. Saka meno ndimuri kutanga nefoni yenyu here. Actually apa ndina foni. Amuna foni? Yeah. Saka mukurarama sei musina foni? Ndakatotengesa foni ndakadzirisa yake. Matengesa foni mutesei? Ndiye panapa. Yake. Alright. Amana hanzi makatengesa foni mugazi yake. Yeah. Foni yenyu yanga yafasisani? Yanga. Saka vatengesa foni pagazi yenyu. Wow. Guys, iyi ndio inonzi pure love. Shameno you guys kana munyazonizwa nemhepo iriko but yeah mukuona mhepo iriko zvikuratidza pane mhepo da kusumuka. Unfortunately ndio yatanga kusumuka yo mhepo but ameno ende smart magaza foni makatengesa foni. Yeah, natengesa foni kuti muone mari yogaza foni yake. Foni kai yanga ita sei? Yanga yapindwa nemvura. Wow. Yeah, amanaka true love it really exists. Message, how did you feel first aitengesa foni yake kuti munge muchibatika pamhepo? Yeah, zviri right, ndorudo rwacho. Do love. Izongoizira makoreans kana maIndians moves star life nemunanani munana made for each other. Young love kuzoitika futi zvikuitika muglenora muparadise. Yo samanaka asada musangane situation yakadai so before but tange kushira my episodes yekuti mu relationship ne munyahwana nefoni and I don't even know kuti how does it work or zvino balance same relationship kuti mukazi kana munhu wanje anenge nefoni at the end of the day mukadzi kuti anenge nefoni murume afanira kunge anenge nefoni sama asozi mukumarwa sei pasina foni. Tutongorifambira aso racho tutongozviita paground zvotopera. Saka foni yemunhu iyi munomboibate kumboita zoti yakamira sei? Munotora so munhu zvakaita sei zvokumbota so foni yake muchimboibata sefoni yamakagadzira chongoti foni yenyu mese munomboida kuiona wekuda kumbotsvaga kuti munei foni muchandakagasira foni ari kumbotaura nani ari kuita nezvei nguvai? Semunhu anotrasta musikana wake ka hamutarisi? Ndamboita ngushungu nodozvitsvaka. Hamune nazvo? Ndine nazvo. Kosisani munombombo foni yake munoraro nayo mboita sei since iri foni yenyu mese? Nayo this is my privacy saka ndinofanira kumupa ndinorara nayo. Ko privacy achina paikafa madungu ekazamika. Zviitika ando basa rake. Yeah. Ndo basa rake. Inobva yanzi nemumwe anonzi King Ginger is about to go down, is about to go Benebes, is going bibli king mutwana wami. Vanhu vanofunga pamwe ndotezera kuti King Ginger ega vauzoti hanzi napraise antezere King Ginger. Hanzi napraise antezere King Ginger. I don't tezera King Ginger. Guys, you people you should stop doing zvinhu zvamaita muconversations zvekuti King Ginger anozvita zvakadai so, King Ginger ane mabodyguards, King Ginger anozvita zviri better. If you think King Ginger is better, go watch King Ginger fokoro. Usauye panapa. If you think Joseph Dyer anokuita zvinhu zvako zvokunakisa, just go and watch Joseph Dyer. Inini I get inspired by Joseph Dyer but handawandotezera nekuinspire nekutezera zvakafanani. Aiwa. Saka ukayo chintu zoti ndinga anosvita better at the end of the day hapana munhu anokera padhe pako kuti yozoona handa munhu andatora una King Ginger wachina kana una Joseph Dyer fokoro na King Ginger wako handitezere munhu content haisi yake akatoiona nemumwe munhu hakuna muruzve content ndikunyepa. Aiwa muswinya. Pane munhu angaite muruzve kurambadzisa vanhu. Aiwa. Handi vanhu vanongoramba anoda ramani. Ndizvozvo. Saka my sister tarimbura kuti mimi since foni yenyu iri self phone yenyu. Do you mind mimi munhu wamunodanana naye amboona kuti munei muself phone menyu imomo? Hama kutoninzwisa mudumbu manje.
but mudumbu munongohwadza pamwe period pain but we wanna see is kuti makuda kuti ayo imdima rotonendesa mwedzi nguva isati yakwana manje uri kuvhundukei ayo ndozompa kana maybe mangwana unenge wadelita kana mune zvinoda kuwanika zvipande pa unenge wadelita iwo warege tivunze mvunzo unochitira are you cheating on him kuchita kuti auchite you don't cheat right saka iwo kana usingachite chingomprove kuti awangu iwo ndiwe wega iwo uri wangu ndiwanda kupinda newe musvitsa dzvene inifona kuti ndichamupa mangwana ndakuda buda foni mangwana aiwa izvezvi kufuna ari ndeyangu here inonzi cellphone hanzi phone ndakagadzirisa ndokunongopa mari yako yakagadzirisa phone tipei mari yacho zveso waiwanepi hanzi waiwanepi shamwari hanzi waiwanepi maselera unongoita iwayo ndo anongoitawo mukera serio nesisira ndikuwasela mukuwasela sei mushe makuda kutoziva zvakawanda usually munomukira basa aiwa usually when they are so vasingamukira basa haha my brother they are selling kune inonzi only fans mweziya vari kutengesa zviningirina vanawo mwari akasika zvinhu izvi kuti zvishande kuno seoutlet to p kunoweta nekuti mabasa eri mamuisa zvinhu izvi kaizve munotongwa imo plus mwari vakati anzizvarana imowande saka imwe muri kunozvarana mowanda mamapowa mari ora anyways chingori pefoni yetu mumwe namubvura wedhe uda unayo saka foni yangu ndozomupa hangu inini hangu hanzi ngoti prova rom foni manje uri kutembwa wani chingoti prova rom sinzi uri kutembwa chingoti prova rom tozoenda kwedu tega takagara pedu tega nozokupa foni mune zvirimo here foni umu mune zvirimo here ko kana mune mapikisa yangu ndisina kupfeka iye ndianoona alright apana mukona panapa patone situation yekutoitika panapa alright my sister ininika ndakuisa bait panapa munochita here hamuzochita handisi hamuzochita alright amanaka ane mukara panapa haasi kuchita alright zvandada kuita panapa ndezvodai so ndakubasa $10 riri panapa yandika tikaona musiri kuchita ndikuita times 2 ndokupai $20 handika satipiwo foni yenyu amanaka tatiti toita zvehaso panapa takaona sister vasi nekuti inini mavibes andakutoona okay I'm gonna make it 50 mavibes andakuona ari panapa sister ava vaka ini ndopeja kuvaunga sister ava kana vasiri kuchita I'm making it times 2 ndokuperi waya okay yeah handika mova manotenga foni imimi asi sister ava kana vari kuchita ive matora foni iyo ndeyenyu because hatisi kuda izvozvo togasa nyika sister musikano nyika naro loyauka ndirakukupai waya vanotenga Samsung A13 waya amanaka anzi kuna cameraman kukunaya tombotingomuvha meno chechi padhuze panapa amanaka this is what's happening here the water the rain is raining the water is raining I don't even know what's happening I mean inonzi the rain is raining inonzi chi akaenda chikoro inonzi the rain is raining the rain is raining andika so amana I don't want to waste much of your time because you can see the weather is bad and whatever is happening here chokukumbira mutipo foni chingomhanya because muona kukutonhora and stuff 2 minutes ngotipa foni tiende kwatiri kuenda koimbonyewa varei foni yangu we are fixing the car takuona kuti zviri kufamba sei hamusi kuchitera madi kufikisa vamwe ko maona kuti isusu takakodzera kufikisa ndimo watotanga kusangana navo panapa saka ndimo watotanga kutofixa hanzi ngoti prova wrong zvoi prova wrong unlockai ore mira unlockai John unlockai unlockai aiwa mira guys whatever which is happening is crazy I wanna lie Tony unlock alright check it up my brother go to WhatsApp go and search 6 morning after get mire pakati yekuno usually and ones anditomboziona asindafarisi eno andakapfeka t-shirt white because the last time takasangana na incident yekuti yangada kutindwa search morning after kana makashaya momo munobva masicha nudes makashaya munodeleta zvakabva masicha kuti sexy I love you everything zvese zverudo zvingange zvingoitika mafoni imomo money they love money because she's saying she's hustling I'm home come here the weather is crazy andika yakukutonhora
Yo, guys, the weather's crazy here in Glenora. Oh, wow. Here in Glenora. Wow. What's happening, my brother? I don't even know what to say. My sister, say it by yourself. My uncle, of all the people, my uncle. Shamwasi. Uncle vako vapiri nama dza uncle vakwe. Ndazvitaura ini kuti sister kana asiri kuchita ndoburisa mari. Ndazvitaura ndobheja inini nambu yangu vakafira muhondo 2017. Namba dzangu vangu angara madokero kazi. Namba dzangu kumadokero. Aiwa warunyepo. Aiwa. Panya tsotonyonzi 6 90. Izvo to zvako zvaurotoni. Cell phone chazve sex. Chita zvisina basa ere nefoni. Kwandiri. Ayo. Verenga ka message pangu chironzi sex wakutofunga kuti aita zvinhu Yo how come you ended up one number dzangu vake. Aiwa. Inde the life yangu. Guys. Whatever is happening. Saverengi. Anzaveri. Wakadoreura. Ebo. Chaura chizo anzaveri. The fact you I'm dating with your uncle is one out of mari. 2. Sorongo storukwa. Tony. Aunorukwa msoro. So this is why you are cheating. 3 ndafika pushire dola. Ondu zetanzie with my uncle. Yeah, I'm dating with your uncle cause aundipe mari kurukwa msoro. Aundipe mari kusikoma news. Eno msoro wangu ona zvakaita so uti nobuda ne out yao. But my sister out siwamwa kuna ma out kuma swimming kupisa and you apana kana chaunombonditsira saka but zvinhu zvakaoma my sister, you have to understand kuti zvichanaka nenguva. Ndo understand but iye munhu anonotenga mabeers kana kuti $100 kana $30 mari yacho ngaauye kandipe tiende. Musafananidze beer zvinhu zvisina basa mfunge. Saka kuisa doro kundenini manje. Ndo zvaari kutaura. Kana zvamukuta. My brother, what are you going to say? What are you going to do about this? Muita semchara senemunhu because she's cheating. Ndatopererwa. Imagine madiro andomuita munhu nemasacrifices. You spend all that you have. Imagine. Ndapererwa. My sister, why are you cheating though? Zvinhu zvakashata. So you are busy sleeping with this uncle. Kawanjete. Kawanjete. But wakaita sei? Uchizvitrei. Amana, hanya iri panapa. Nditonyatsokuda ka itawo zvandinoda hanya pana pito mudaona kuru kembo mdara mdara. Hanya pana pito mudaona mdara zvise. Hanya iri panapa amana ka. Amana. Zvise mdara. Amana pane video ratoshuta panapa. Pane nyeri panapa don mbonzoro munezwa sei. Musana ari panapa ari kuchita ngomano wake. Anza ampe mari amurukise musoro amise manews amise out saka ari kuchita neangle yake achirara neangle yake ndo ruchitwa apa kapa zvotogona kuita ndezvekudayo uchitwa nani wewe nemusikana wake ari panapo uyu musikana wake ndoandanana ari panapo uyu ari kuchita anzi handirukise musoro handise manews haati sei kana nemuwo meno mukuzviona sei toita sei nazvo. This is not fair. Apa mukomana akatengesa foni yake kuti agaze foni yemusikana yange afa mukomana atonda foni tara kuno. This is not fair. My guy. Come on. This is not fair. Zvakaoma. So what advice can you give to this young man? Iwewe zvawakuita siyana naye and ita zvelife yako, tsvaga mari haso tsvage mari. Aiwa siyana nengyapisi mwanangu, siyana nengyapisi. Ngyapisi ihure handika ihure munhu, siyana nehure mfanangu. Watogona wazviona usada kurorara naye. So phone yangu Togona watongobani phone handi akagadzira. Alright, line jerani. Line iroro inonotsenga Ngabvise line. anotsenga line rim starangu kuri kutorora hapana une tsone Kana achida kuendeswa kupolisi tsenga line. ore amira anoyashora line rake auya nemari yako Ngatsenge line. anoyashora line rake auya nemari yake uri msarangu
ani ndio wagadzitsa phone ndokunongokupa mari yako on pa phone uyanayo face uyanayo unane kumba aiwa la ora chipisa line rangu nipe phone rimstar rangu make ine mo reporter line rimstar make line how can you impersonate line rimstar make transfer my contacts aiwa I don't deserve them go and get another ones go and get my sister go and get another contacts and ziri easy kana ma contacts kwa mwana ndatenge phone saka imuda tota naro atenge phone kangu nipe line asina line phone yafe wewe ndio afiro gadzira phone but na ango vangu munane line ile dora manje ango impinga vane GD6 vanayo saka uchitobva ipapo ndokunotongoenda futi norara nawo she belongs to the streets my brother unomubvira warara naye takaita kahwani plus ndakatomuzadza edzi kana siri kuti nesiki futi nanditori nayo futi tinazvo bomdara amanaka yo mana the situation is getting tense alright wekuno kwamari gazenyika samana mashoko amungade kudzana ekupesa ndekuti kuri kutonhora achade kurebesa nyaya todzana mashoko ekuti azobaya patemba tobaya shamwari ndatoitira ango wako kuti vatonditire indrive kutonhora vatobudinodziswa naango wako futi my brother sere nemunhu my brother yo guys tobatara bayeamanaka guys asanavona situation yaitoki yamanaka imagine it's cold here and a lot is happening in Zimbabwe guys am I even in Zimbabwe man ndiri Zimbabwe ne cameraman I mean I'm confused I don't even know what's happening I don't even know what to say yo guys this was one of the most craziest episodes that andamboona man amanaka abeno yo adiziye it is do what you do best I'm keep on doing what you do best my name is Press Magara we out in streets of Glenora Paradise and we're trying to fix the country we're trying by all means to fix the country you understand and do the best man it has all we tell us and do it man anyways don't forget to like comment share and subscribe my YouTube channel don't forget to subscribe to my cameraman's channel yakanzi Dario ndizo cameraman yakanzi gesema yakanzi Tereo KT. Okay, man. If you want more and more episodes, don't forget to like, comment, share, and subscribe. Let's get this video to 20,000 views. If you get 50,000 views for next episode, let's get it. Peace out.